It doesn't. Panakabva kumba, mwoyo wairwadza, kuparadzana namai vangu. Ndaida kuya navo, asi nyauti vanga vakura, kuwendirwa izuva nedzi. Takaparadzana, asi yainge va musodzi yoga. Imo chimwoyo, ndaingoti ndichavaona futi here, handizivi kuti zvichandifambira sei. Takabhadhara mari yakawanda. Kuti tsamba dzangu dzigadzirwe kuti ndikwanise kukurosa bhodha. Rwendo rwaiva rurefu ruchirwadza but namwari zvakaita. Ndinofunga ndisine nguva kumba. Ndinofunga kuti amai vangu vachiri vapenyu here. Ndinoshuviro yekuenda kumba kunovaona. Kumba kwedu, kumba kwandinoti ndokumba kwandinodiwa, kumba kuna mai vangu. Mwoyo wangu unondirwadza. Tinonamata, kurota, nekushuvira, kuenda kumba.